Dotonza. Uyu ndemuridzi wako anazoka. Chama chimomira nezvakamurikirira kuti zviita zvinhu zvine basa pana. Red masound man. Aunze pana. Apo zaaita ombe kwani. Ora kali ichimbo yako. Ipapana pakanizira. Kuzera. Chimokansela chino tangidza. Aiwa inda kumberi chete. Right. Anonzi Munya, Akabulani, anonzi Hassan, Biggs. Meno wanogara. Anonzi Martinox, anonzi Shumimba, the trade. National. Mamuka. Okay. 57. Segaro. Ula utana sina. Hawana za dogs ndani. Pane marasta chete. Isa dogs. Taura kanyaya yako ngodo. Masound. Man, ngotaura ine sound. Wana wasukundrai. Introduction inonzi King lecture Aukebulani sound system. Taurisa chama kuita ngoda uzvimamira. Iyo. Taurisa. Kuona kune Or a King lecture Aukebulani sound system. Sound system kwete sound. And there's a difference between sound system and sound. Takaridza kubva muno muZimbabwe tikaplay a role kuti reggae music iende mberi. Takaplay a part yedu. Asi chichifamba zvakadaro vanhu vese vari panapa vanoziva nhau dzesound. Big up to Madminox, Silverstone crew atikangane kumubhiga tiyaita kuti tive pano tichisvika panapa nhasi. Saka big up man Biggs ari panapa, mayawe ese ari panapa. Totenda kuti timaita kuti zviitike zviri kuitika pano. Saka inhau yedare tiri padare renhau dzesound. Vanenge vaine mubvunzo uchingokanda-kanda asi takabvawo kure nadzo sound dzinototi zvichirima sazvapera. Tinongofanira kungotsvaga gwara rekuti zviende mberi, tizviendese kwatakatambopoza papakaiswa pose kana kuti bhatoni repose reya. Saka Germany mani makore mangani? tingobaya makore ekuberekwa here kana kuti ekurowa sound. Ndakazvindazvarwa nhasi pese pandomuka izuva rangu zvavo. makore ese ari kudenga ndake. Uyu mutanda ubvunzo kuti zvane power kuti mega mwe anozorwa artist. Aiwa titaura zvekujamaika cha. Tutaura zvemunhu. Aiwa chimomira uchimomira iwo. Iyo Aukebulani sound yakatanga rini? Aukebulani yakatanga 1995 muna October 1995 nanhasi ichiripo haisati. Akebula sound zvinorevechi. Aukebulani zita ratakapa sound system yedu riri conscious. Zita riri conscious rinomirira kuti Africa isati yakunzi Africa yaionekwa sekunzi Aukebulani. Kureva kuti nyika yemaspirits, nyika isina muganga, nyika isina zvekunzi Zimbabwe, Malawi, Zambia, inyika inongoenda vanhu vatema, land of the blacks, nyika yavanhu vatema. Ndo kutora zita iri kwatakaita taida kumutsiridza history yedu yemuAfrica. Kungonongedzera munongedzera. Chichakakuita kuti uve kufoma sound yako? Kufoma sound zvainakidza reggae music yainakidza ichinhu chiri matiri because bass nedrum zviri matiri iAfrica music. Saka isusu kana tine chataida kuti tiitire masound ndechekungospreada message yekufara kuti vanhu vaite tiri vagadziri vemafaro kuti vanhu vafare. Zvototi mari yataiburitsa kuti vanhu vafare yakatowanda kupfuura mari yataiwana. Saka ilove of the people to see people happy zvinoda. Saka how old are you nema vibes musound system? Musound system takatanga 95 ipapo asi kudhara kwese taipota tichidzinzwa ana Hugh Roy ana Bob Marley tichitodhrowa indie artist. Saka ndaidhrowa mapictures ana Big Youth achitotengawa mapictures ana Hugh Roy ana Bob Marley Uprising tichidhrowa mapicture ana Michael Jackson tichitoadhrowa paart nepainting tichitengesa. Saka pandakazotangawo zvekuridza inhau yekuti unenge waungoti ukaenda pane vanhu vese vanenge vakasiyana newe unenge uri different. Vanhu paunenge uri different as an artist tongoti ndikamira pane vanhu vakawanda unoita stand out kunzi uyu munhu akasiyana nevamwe. Ndaiti nhau yekuloka musoro yechirebho ndo yatakagara tinayo. Saka ukaenda papati paishayikwa anoridza zvongonzi ndiani angaridze pana iwe obva watotanga kutoita
kutoplaya kana makaseti chaicho totanga kutoplaya paya vanhu vakutoita vakutonaka saka vanhu vafara paya vatati ko ndikatengawo marecords 1 or 2 bva ndatanga kutenga pandakaenda kucanada bva ndatanga kutengawo marecords 1 or 2 Mad Minox has been in Canada ndisati ndatomboenda kucanada saka endakazoenda kucanada bva ndanzwa kuti Silverstone ndakutoiziva kuti kune sound in Silverstone but tasangana naMadman kucanada give thanks kuti taitowirirana kucanada ikoko vakatondiratidza kuti kana uchidawo marecords akanaka anorira zvakanaka unoenda pakati pamwe pacho tikatombofamba tese ani Madman tikaenda kutrade ndisitorina muremember dera ndasitorina mari yakakwana here marecords tichitotenga marecords tese marecords maplates Germany ka mukuziva kuti why makatenga sound system munotondibvunza kuti sei wakatenga sound system makatenga reason yandakatenga sound system ndega nditaura ndibva ndazvitaura tibva taivhiya ipo pana reason yandakatenga sound system is ini ndaiveza matombo andimugona ndiri artist ndoveza masculptures saka ndichiveza masculptures pane vanhu vangu vandaiveza navo nditori Dominic Benura anozikanwa senenyaya dzeart intori shamwari yangu saka naDominic taitoita nasekuru nemuzukuru taiveza tese kuchapungu from Kenya Parason chapungu 1991 ndichiveza kuchapungu alongside nanaDominic tichifara tese tichorichi saka tichiveza kudaroka rimwe kuru rakaenda kucommercial side mukunzi rakaenda kunyaya dzemari dzekuda mari vanhu vakawanda vakaita mari nemasculptures ini ndaitotengesa masculptures saka ndichitengesa masculptures ini hangu ndandakarekera kueducation ndakadzidza art panational gallery ndakadzidza art kumount Abel saka ndadzidza art paseri peswimming peswimming ndo pandakadzidza art bva ndarova art yakapenga kudzamana ndawana scholarship yekubhezari kunzi wakapenga asi kuart hakupuwe but kuart side hakupuwe izvo zvinopuwa kumaacademic side saka ini kuart ndindakabreka record especially going to Canada maart aipuwawo kunana Bulgaria nyika dzakaita kunge Bulgaria unoziva ana manchipo chikonzero chazunguza vachienda kuBulgaria kuCanada among maacademics ese ndindakatanga kupuwa scholarship yeart ndikazovhurirawo umwewo gwanza rekuti apindewo ndapuwa gwara rekuenda kuCanada art yangu inini haina kuita kupolishwa seri zvekuti ndoda kutengesa kana ndichirova art handisida kurova ndichiti da kuti chinhu chibva chatengwa ndopolisha kudai sekuita kunge chidhoriwa art yangu ndeikuvhura brand inotogona kutoviga kunaka kwayo saka ndakuziva kuti ndakudzokera kuZimbabwe ndakasevha mari yangu yandandakasevha mba ndaziva kuti ndikaenda kuZimbabwe kuchanonetsa ndapedza chikoro ndapedza scholarship kunogona kunonetsa kuti ndogona kutanga kuda kuita art yekutengesa kustay away from art yekutengesa rega nditsvage chinhu chekunoita like a hobby yekuti art yangu inoramba iri raw zvokuti nyangwe ndikasaitengesa asi ndoramba ndichingoita hangu art isingatotengwa yacho ndoyandoda saka sound system sezvo ndainakirwa nemarecords sezvo ndainakirwa nerege music ana Kokoti vese tainakirwa Peter Tosh is my idol, my biggest idol. Ndaifarira Peter Tosh vese ana Bob Marley saka kuti Peter Tosh ndakamufarira ndosaka muri kuona ndichichovha kabhasikora saka kuti ndifunge kuti kuZimbabwe ndonorwa dombo sei ndikati nasaurwa dombo rinotengeseka ndaurwa dombo riri raw inonzi rebel art kana avant-garde mba ndatenga sound avant-garde moteri avant-garde mba ndatenga sound system animuko ndo pandakafunga kuti apa ndatomboya kuholiday kuno mba ndamboenda kunana rumors mba ndaona vanhu vari kupenga mazuva aitambwa mamadhanzi kurumors nekujobs ana Silverstone saka ndakabva ndanakirwa nezvaita vafana vaifarira chirege isi taitofarira but ana yellow mati aivafarira saka ndopandakati kandaenda kuZimbabwe ndoda kutonoridzawo but ndatotanga kuconnecta marecords kudhara ana Kokoti vese ana Pinchers ndinawo saka bva ndati ndikaenda kuZimbabwe kuti ndistay away from commercial art yekuti ndoveza zvidhori zvokuti varungu vatenga
rega Jamani, titenge apa sound pesa apa mamune mabhepere makandimeka. Maitoone mabhepere. aipavo sound system yakanga Sound system aiwa sound nezvinhu. system ndasandatenga ndo pandoda kuti ndisvike saka ndakabva ndazotenga sound system maspika kuda kuti maamplifier matechniques tobvanda bandatenga brand new, everything was brand new. Bandaya nazvo kuzimbabwe kuti kana ndakuridza zvinhu handizoonekwa ndakuda unogadzira chimudhuri chakanaka hatimukona. Saka ndaifunga zviri mberi ndokutenga wandakaita sound. Madman vakazouya ndatotenga sound makauya vakaradzwa nangoni muchinda wataiwirirana kuti king watenga chimushini anoona but zvekuzonzi hanzi nyaya dzekutaura namadman ndakamuradza kunotengeswa mushini. Kutengeswa mushini inzvimbo inonzi Longwen Makwedhi yataigara tichifrequent. We used to frequent ikoko tichiona mishini yacho tichiita sei. Saka zvese it was one love. Even kuwirirana kwandaita namadu it was one love. But pakamera manje ndakasonzwa ndakupiswa kunzi akazvarwa kumusha akazodiaarwa pano muna Jahanifi namadman but still mwana akazvarwa kumusha nemwana akazvarwa muHarare ndokuti mwana ane brain yakapera. Anti mwana atozvarwa musha atori beta but kuno brain yemwana akazvarwa musha zvakasiyana chinhu aiwa mina ndotopinda chitaura mwana akazvarwa kumusha mwana anopedza 9 months ari mumama yake pitch black area ndirika inzvimbo ine rima akazvarwa mutown kanongoerekana kamwana kayakabuda mudumbu rama yacho atorohwa nemalights kudhara. Saka indori nhingi abuse kumwana yeye kuti mwana yazvarwa ine violent environment wezi ukazvarwa mumba yehuswa unoenda uchiadjusta kurima rinenge riri mumba imomo but vanhu vechikuru ndo vanotaura izvi chitima chabuda munjani matiza mvumbi kuti ko hamuna kuzvarwa unobuda ada kudifenda asi kupindura hatisi kuti kumusha kwakaipa kana zvatotaurwa insinuation mubvunzi wekuti wakazvarwa kumusha kana kuHarare watotaura izvo saka kuti kwakaipa ndotojekesa saka yo kuti isusu takapiswa takasvika ando zvawakutaura ndototi mwana anenge akazvarwa aiwa ndakazvarirwa muHarare munhu wese anozvarwa muHarare, get my point. Munhu wese anozvarwa mumba yemagetsi hospital mwana iye the first thing chaanosangana nacho ilight rakawanda iye anobuda munzvimbo iri dhaka hatimukona. Saka akasangana nelight riya zvinoclasha hatimukona. Clash iyoyo itori nhingi disadvantage kumwana ipapo ndambadaireva hapana munhu ane choice kuti ndoda kuzvarwa kwakati munhu unongozvarwa kana kumusha vanhu vamwe chete asi dialogue yekutokwanisa kuipatsanura tinongopatsanura but dialogue yako iwo haundipindura mubvunzo kuti wakazvarwa kumusha here kana kuti cause apa hapana chekutenderera kuti ndatotenderera because ndoda kutodistinguish. I'm here to distinguish and to give light to those vanofungira kuti kumusha kune disadvantage. Kumusha kutori neadvantage yakapfuura muHarare. Ndikutopindura because hausiri wega uchaona video. Ndikutopindura vese vachaona video. Ndishade light. Iyoyo point iyoyo taibata lecture. Ko this question yekuna kuti imimi makatozvarwa kumusha here. Hazvisiri zvine nyaya pasi panotombone nyaya ndakupisa kutanga ndainyeka nyaya itori papa manje kuramba kwamuri kuita nenyaya iyoyo because handingobvuma sezvese mukuita ngekumusha kwaenda kwakaipa inga ndati kwakanaka ayo but wati wakazvarwa mutaundi kwandakazvarwa hapana anokuziva kweza apa muri kudiscourage mutaundi but imamura pachena ayo kwandakazvarwa hamukuzivi ende kwandakazvarwa apa hamunei nako kwandakazvarwa mukunzwa kuendesa nyaya musango ngatidzokere kusango handidi autaura kuti ayafrequenta ulongeni wakwedi but zvinhu zvandakamutaura ukunzwa saka kutaura kutokuonesa kuti the best kokunoona masaundi
Longeni makwegi nini kwangona about 4 months maplace andakautaura imwe yanga ari muna Young Street almost blower but there is no sound though. Ayo baba ne sound Makwedi ndoko ndakatenga pii handiwo nzvimbo ine basa but munhu akakuonesa inga ndataiwirirana aiwa kuonesa uzwa kuonesa iwo ndakakutaurira kuti kunotengwa masofa enda kubhola iyi although ndisina kuenda newe wakanotenga kubhola iyi ndindatokuudza but iwo kuti ndaikupisa ini apa video yajani aiwa handinambokupisa ndaitotaura vasenini zvangu apa pavideo yajani video mangoti zvenyu tidzokere kunyaya saundi kapati apa maita akaputika neikakutuka kuti vana vakazvarwa German siyayeni subject aiwa tikakabvizvandamboudaiwo isitotadvantage atinonoku vana vakazvarwa kumusha mutaura pakamera taurai pakamera takazvarirwa muharare taurai pakamera tikazvarwa panana idito pamenta ndichitiva kuti rukubvute rwangu rwakatopfuura nekulabhoritori haruna kufanana nerweuyu rwokunoa rwakatochererwa pachuru rukazochererwa nabhoki ikanofukunurwa ikaumburudzwa But if you go Canada, my eat my workspace. Aya not mayokuti mailinka ndaitombokuona pale mama aiwa kulinga tailinga ndakatenda muchato wako ndipo ndikutaura kuti izvi ndakapfeka suti ndakatochena kutopfuura vanhu vakawanda pamwe kutopfuura iye yachata chamana mene zvanga makarova kapaipai mene yamanga makarova inenge ichina igimbi amene yamanga makarova ndiri mambo saka unofaura kana mambo anopfeka kunge murungu uri kuzviona akundipisa manje unotaura panyaya sound apa sound atirambe tidzokere kusound chimbomira michana pasound right uri kuona ava blaza pakaita sound pakawa iye munhu lecturer nyapakaita sound yake I was one of the people in his madesi sound yanga yakafa. That's the why ndakamtaura uchitaura mabhore gore racho inini ndinatokutaurira because 95 what happened vanga vapedza kuchikoro and they were given that opportunity yekuita zviro muno kubeautiful ukubata munyara wacho 95 iyo vanga vapedza handi ndo yanga iri nyaya and you brought your staff beautifully yatina through bursary yedu. Then we back out. I don't know what he did. But you came with that idea when you discuss it. Kamarina take. Right. Lecturer, we are going to go this. 5 in 5 in Russia was like don't think you want no mvura pfura pazola mvura ye kana ichipfura 5 sajeri mvura ikangopfura more than 5 inenge iri kudeni handemberi mbono tati handemberi nekama inenge iri muchisikiti mvura dzidze mutenzi mvura ingati tendombe kona hapa shamani mwana nechenji kana chenji bona avakatanga kuridza kaundo ndoipi bumari kopakapani yakangochinjwa mazita inofaka saka vakaita kanenga kupesana ndenoti vaizvifambisa wose and most of the people masongs ake akawanda akavafanira same shop munya uyu aitoenda mushop aitoti auda masongs akadaiwo
because pane papasinganzwise waizipi kunana Canada ngetaimi iyo kunana Canada ndimaikwanisa kubata kana mafresh but kuengland amunoti chichaitika kana ijump down azhinji no inini ndakamusenza record shop inonzi record factory netreasure vaitoenda kujamaica kutora marecords acho ari mutumabhokisi aitova every Friday Thursday utori every Friday indaitopinda kuseri kwekaunda ndinotora marecords because madays ayo ndaitotenga marecords akawanda kupfuura munhu wese kukanada waisi saka ndaitofonerwa in advance ndaisinganibhera saka ndaindigara ndeparoti ndaingopfuura ipapo tora marecords avo pavanozosvika Saturday vanopindura mubvunzo wangu kuti sei ipapo Canada padhuze neJamaica. Toronto is closer to It's about 3-4 hours depending on the flight. Plus kuya Jabi music yakaiko yabva ku-UK dub vendor, mostly Jabi dzabva ku-UK dub vendor aitekera mulondon naBlacker Trade weningi weSaxon Saxon ekuya muno weSaxon chaichai Blacker Trade chaichai Blacker Trade was a selector weSaxon oBristol eJabi yanga nelink echi yanana Dennis Usoni nevamwe vanhu. Dennis Usoni aisindaka papitisiya aiti akaenda ku-UK opiwa marecords achinzi separate ubauboja waisi but pane mamarecords avanga wasiya ana Young Love ana Robert Livaya ndakaipiwa direct neini Shotman ya Professor Miji yanga iri abhemari yanga iri white yanga iri UK yanga si Shotman two copies unoziva marecords takazobata mumarecords anumwevo takabata marecords over time nenguva takabata marecords saka tine marecords anonakidza kwete kutamba wakauya kushoya dairiza kutamba madman wakauya kutamba ndakabata ndandi dzengoma dzisingaridze mazuva but still you know reggae was supposed to be not a competition but a mission but those days competition yakazowanda because vamwe vanhu vaitorarama through music kwati it was like an expensive hobby iwo madman pane pawati waitenga music yakawanda mari yako yaizodzoka here kana kuti hobby yangatori hobby yangu zvaitondinakidza pane imwe yawakamboridza asina andisipa kuti ambozwa ndambokachikora ndaitotyora rekodhi mudhandisondapedza kuita ndaityora nevanaa waizviti ngokuratidza ndochete inde hapana mumwe munhu ana entertainment show business unoita zvaitwa nana Hendrix zvokuti sometimes ndine makopi apedza kuridza pakutyora gitari sometimes ndine makopi Ndawela pasi. ndatoya mo mafanza achida kuona waidii kuipa kana stereo one kuti stereo one yanga iri mhandu yangu because Jabi yanga it was a big name stereo one Jabi saka tingambotaura And major E. pana paipo pana aipo nyaya haipo pana kutotora ya angataure because ndo nyaya yekuzopisana kwekuya kozonzi madinox ninkuya kwanasei asi zara nhasi ratinakidza because guys vachaona video garai makaziva zara nhasi randinakidza because namadmata anenguva yakareba tisina kuonana handimukuona hapana itoenda asingatombofunga kuti tichaonana because mapisiro andakaitwa mavidhiyo ndakazonzwa vanhu kuamerica vakunditiji nekusouth africa ndichita kulincolns tarisa vhidhiyo yekutaura german vachikupisa pavhidhiyo vandangoti inini nagerman takabva kure tiri mafriends but still tokwanisa kuita chimwe chinhu muzimbabwe tokwanisa kuti tikaita shoga togona kuita chimwe chinhu asi munyaona upiswa wakazvarura kumusha number 1 unoziva uramba ausati wandibvunza wakataura jamani aiona irasina basi uyu pane imwe nyaya ndida kukutaurira anga akupedza mafoku kune masipuni pacanada achita ati yake achigadzira maringi aiyaya masipunu kati ehe mutaundi
angama 1 ozoti ndiri kumupisa futi aipedza mafoku nemaspoon Koida pasina gold teeth handisi ndo haisi foku Ifoku iyo. Ah, ndoiziye ke. munhu akapedza marestaurant akabhizi ndovana anopa marestaurant yo agadzira motika dzemawaya nyarara zvakwe anyway still Canada wakazoenda kueurope vaugara UK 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 Brighton area Brighton Ikoko. vanopemerana still ndakabuda kunze kwebrighton ndogara kunonzi kuwedu Brighton handoda mboinzwa une vanhu Kujuza vanofemeranaakanyanya clash yamakamboita naAlfred ndikauya lasanza pakazorwano Club 19 Club 19 okowina sepasina kupinda saka takafamba nzira dzakawanda tisangana takafamba nzira dzakawanda Silverstone actual Silverstone haina kupiwa mari unozasvinza okoti zvainetsa sei matsotse vanhu kwendakaboridza ingawanikoko haupuwe unongozozi chakuisira pafoni ende zuva rayo ranga riri rangu kunzwa zuva rayo ranga tori rangu ivo vakaita show yavo ndofunga pachristmas kulasanza vaflopa ini ndakatonotaura nemunhu weclub 19 ndakatobva kuheri tiende kubirmingham pane movha mubirmingham ipakati pachino aiwa notikoko uritupa movha mutauni kutanga aiwa kamhero kako kataundi kadaigara kakaruzevha kadaigara aisi dadi ndatokukanganwa zvangu kukoswa kudhara but haana kugiriwa mari yangu ane mari yangu ikoko haupuwe mari ane gauro ndakatomboridza ikoko alongside red school unongo haupuwe but still takafamba nzira dzakawanda dzerege machallenges aivepo nguva dzatairidza because kwaive nemarivals unenge uchiridza asi muchitanga mukwirirana but paine hondo dzaiitika dzakasiyana-siyana but ndakazoridza mujobs anda madman vamboti ndairidza kucauton asi takatanga tichiridza mujobs one friday night Silverstone yaidza saturday istiridza friday saturday titoto nevanhu tito necrowd angari magore ripi pamairidza mujobs kubva kuna 96 iko sound ngatibatei venyu touya futi pavideo kana aiwa venyu ndatokutaurira pane venyu zvinhu zvinenge chingoitika pamberi pemashops tinokupisai unogona kuzoshamiswa unogona kushamisa handitikoni zvakafanana nekuti boxing one munhu anogona uchipinda boxing ndoti I can kill you I wanna saka ndipinde nchiti unondochidya papa aiwa ngatipinde tichiti tichanakidza vanhu handisida unonakidza vanhu ndanokuuraya iwe killing German if is killing I'm willing German ndopaunozonzwa ndo history iyoyo matentebos angu ari kuri manyowana ari kuri ari matentebos angu ari kuri uyo haana kumira kutenga marecords uyo haana kumira kutenga marecords ndakazomira ndakamira pathank you mama saka tatokurova one song kabva wafira inozotaurwa musiwe patentem ndikafanira jamani ndokokurera one doplate usho zvamubvongogarawo pasi tongogarisana nai jamani doplate rangu harina kuitwa panhingikai parekodi rakaitwa pamp3 ndakarutirwa tuine don't worry shamwana ndo masecrets acho killing asandainzwisisa muti hapana munhu anobhadharwa youno haya rori yako ndo haya rori yangu toenda tonosiya zvinhu ipapo tokonecta indokonecta sound system yangu okonecta sound system yangu zvopera waisiya thank you wanipa hombe thank you
muZimbabwe waiziya Germany kana zvanyatsonetsa ka takuita zvevolume manje masound system ekuti ndepi nepower saka muri kufunga kuti sound yenyu ndobvarira maspika shamari mutori sound yenyu ingakunde sound yenyu usati mainzwa ka vanyebero Baba wakatokufara nokuti mimi ndofunga kuti yenyu mimi yangu ausatomboizwa ndikudonga ndikunzwa zese now iri panhu rekuti Silverstone versus Aukebulani sound system Silverstone sound system versus because Silverstone dance because kudhara kwaive toingozi masound sound nesound system zvakasiyana ukaita sound kudhara uri kana kuti certain sound chete waishandiswa nevanhu waishandiswa nestereo 1 kana nemamwe masound because unongoridziswa hapana chaunopuwa kuti isusu tizoita recognition taive nemushini wedu kana uine mushini wako unobva waita sound system kana uine sound system unenge uri proper mangurenje ndoda mawaya akakwana saka isusu titori sound system saka kana Silverstone ichiclasha nesu haisi kuclasha nesound iri kuclasha neproper sound system and this is gonna be the first time in Zimbabwe kuita sound system inenge ine PA yayo necrew yayo isusu tine yedu in one area tichirowa vakarowa torowa izvi ndo zvinoitwa kuna naUK ndo zvinoitwa kuna naJomdown andi hauuyi netikatintable kana nekalaptop kako usikuda usikobairira paPA yedu uchitaura kuti uri sound system tokudza kuti shamari ibaba saka apa panosangana mikono idakuru but zvikabudirira tikazotsvaga venue yedu togona kutozofamba takutobenefita nazvo kuti mine masound system mairi munzvimbo imwe chete zvinova ndosati zvamboitwa but kuna naUK kwese ndo zvinotoitwa kunotoona ana Irish Stepper ana Abashanti ana vakawanda muZimbabwe tirikutoseta up sound system ipapa pandiri pana ndatosiya basa panzira tirikuseta PA yekuti tatenda kuGlenora unotsvaga tsamba yekuti pekutestira sound vanhu vasingakomplaini because kwandogara vanhu vari kukomplaina havatoda kuti ungobatidza mushini even uchitesta vanotanga kukomplaina saka tatenda kunotsvaga tsamba mapurisa kuti tozobatidza mangwana tiri kufunga mangwana togona kubatidza tichitesta mushini hausatomborira unokunda weSilverstone makamboona weSilverstone pamafacebook zvinochinja handizivi kuti wakaita okay so you mean to say yours is advanced mushini waona nhasi weSilverstone unogona kunge unochinja weSilverstone itentable inopushwa yekuti unoisa utanga kupusha handonzi hello sweetie inini ndinoenza sound apa pana nokumburina mreni svika kune chinaro kuri kwakanaka because ghetto vibe rakanaka ukwandiri kugara uku hakusi kughetto iGlenora chi pahall inonzi chikwei pahall paGlenora hall specimen amarinda area ndiyo chine msikazi wana nasona bhasori kwaenda yes I never kanjingera msikazi abarodari kama mabhasori tukwana long time komulize sanyamuka kuchema yaturo gara paeji apa kozilize komulibo long time akwane still alive helicopter kwana Rekete yelazi. Kosikona vuja. Homuri panikini. Akoma greetings vano vachipoketa still boss. Junior D in the area. Brethren now takabva kuri kunyema Junior D. Wobva vakatisiya. Amwato mudzimu kwa kutobatsira mwana. Chama. Junior D mkomana uda clash case. Sound system. So sisi uya ndana yake ndaiziva kuti zvichasvika
yani yakika sound ari right yani tsankoni tsaka rikono rikoni no moto dai tamba ri pakati ega do pressure chete baba vanhu vachitengerwa vatengawa vachinakirwa wasi spakika nothing personal kunye unakirwa but manje handina German tokupeta peta anoona tite clash German aiwa boss ndizvo boss baba namba hapana kuregererana as long as but zvina ndipari pandida kubvunza paangofa jabi music seyakangomira unodzokera mashure ndiani kweye akauya tichinzwa music sha une akasvika muzimbabwe takutonzwa kwadhakwa kwese kwakwadhakwa ndakapinda mabhawangadhakwa akuita kunge amheno mumwe mambo kuita ngemaiko jekiseni akauya muzimbabwe munomu tichinzwa music rege music achigaraaidzikaumba kwako sha hauna redhiyo here chakune intaneti yo ingosponsa iwe kana une mari ogara kuengland ngoni une mari ngoni ngosponsa uda yangu iwoneauna kuya kuno kune bhasikoro sha unakuya neningi uka nendege kuno kuindakanyio hapana unakuona munhu asingakwanisi kuzvidifende sosoti ndakupisa munhu manje mayometsi aiwa usabvunzeni kunotandara masatani taenda kunotandara madezvezvita kuti vanakubatidzwa mutoriro bonza hapana zvaari kuita munhu anozadza mayomedzi sha bonza akabata dhansi maiti dhansi akabata dhansi munhu wese akatouya boforeign anenge ada kutoenda kwabhonza wozvikona zvakagona kuita nabhonza hati vabhirimi wai vakachengeta marekudzashiri ndonguva yake ukatasa bhaoraaaachikurira marekozireke akutotaurwa more than jabi zvajabi zvakatopfura tatoone imwe nguva roti varutaurwahativabhlame hatikumbonyepa totovapablema tongotaurawo zvedu kuti hakuna izvezvikwataenda osango ndingaramba chingotaura nyaya michael jackson akafa chakuna chris brown ana bonzo ana pyt ngatipromotai clash atida kuita handiri hapana ngatitopedza time satogadzirisa posta ndi ngatiposta kana hapana kana posta zvinongogadzirwa flyers pafacebook handiti vanhu word of mouth isi tinozikana nevanhu word of mouth iwewo futi wopromotawo futi uda kunzwa music yacho ouya une shamwa dzako usazofamba uri wani zvaunoita umbari ende record ikaridzwa haidzokorora handikuda kutipa vanhu vako kuti vatengerawo wawa upromotawo mabaiwa vatengerawo wawa noti kunwa zvimvura zvaunongoonwa saka vairikopita ndeyatengere gasolini asiri yatengerwa wedzero kana iye atengerwa yakambotengera piyera kutaura kuti inakobjamba iko yambonengera aiyo shama tinowanataura nyaya dzakutaura nesound apana kutaura nyaya dzebiya taukasitaura nyaya dzebiya gasolini kandoendezvozvifamba izvi zvinozoita kuti zvifambe saka daily show toita sei ndichaenda ikoko ndakatenga motikari irimu yacho ugoze nokutaura naye nomutaura kuti pamwe chokona kuti quick as next week handiti tobvarana mabhachi waise generator wozvikona sound to sound vanhu musaivhunduke bosozoti inamboridzana apa hapana kumamisana peter jones oti avangosingabati sound yacho mairidza yenyu mukapedza modzima peter jones obatidza yake takaita kujohn michael feya chekutoti yanenge ari kuko
murugo but maspeaker ndanenge ari muchaungu Ndio inotaura. andiko hakuna munabata sound yapita izvo Saka nawo yekupisana apa inenge iri kura yekubva nawo kana pa sound system. Amen. Sha, one, akuramba futi do remember, sound Sound power, power. the music, Yeah. nekuru yako. yo mani Wakaenda uyu matochi munhu wani. ane boys ane crew yake anenge nayo anenge crew yake anenge crew yake mutaka Munongova nekuru yenyu. Remember ndaigara kuGlenora. Kosana anogara kuGlenora saka mahambi. Iwe. Wakanyeberwa iwe. Ndaigara kuGlenora. Wakanyeberwa iwe. Glenora masivi. Andiri samukangoridzira kuGlenora mini. Munorara basi. Zvangofanira kuti tiona kuti takuda pati tuto timwe takuitira kumbare unongofa still. Nyebere Ah, pane pakaoma but hata pesho. Pane pakaoma because kana takutaura sound power. Tetiona naipo but sikuziva kuti ina ndisikuziva kuti Silver ine mushini wakaita sei. aiwa asinya mushini chasetongosinozana chabyo chapaita sokadzana pamaridze michije Aidzikisa bone. thank you paizoridze chicheti asi kana ngoma ichinaka inongonaka shi Bachireba maspika yako. Muswemanda anenge akuri. But she didn't buy. nelo volume yo but chine chida vanhu kunzwa shi Iye awa anenge akuita. But power, Manda sound anenge power inodiwa. esangowanenge ibhoba kana ngoma isingasipakanisi akuita. asimpeswa ndingotaura kuti munhu Kopro dzakaenda kano musike mudhari mangodzokerera nepaukaendwa Community mouse. vhanguamimosi samwe Big Mouth 50. Vanhu vese kobangu. Mangoro muonera. Andakumuona. Anogara. Pandauya ndaumuona. Anogara. Manje nabango ka. Zvako zvokuya zvokusana zvokuomera mari zvazviri. muri tuamwiwe Zvokuomera mari zvokusabudisa mari. Anokuignowa. Hapana mari uchienda kusporta zvakadai. Unopengezva. Uyu anogara akatinwa kana nduna uyu. Iyeyo. ndinoita sei Augara wakada urowa ndinatoziva mangwana uda kukuisa mawani mukati. ndinongomuchisa noti apo iri kutapa mari anouya kuna 9 nduku mani andazokutodaiso kunotiza dachidayo anoziva kuti mawani mabhaunza kudara zvangano Arimo bango arimo. Bangu ndambomuona. seri kotofanira kutenga mota yakadaiso ndinenda nezita rangu But haasi kutora ratidza. Achatora. aiwa idonevho rake wedzerenda wamudhizi wesoketowaoripa Enda nechepamberi. Ndikuye mumu. apaleza nenye ataka mnako atavuzhinei asipatine mwenyewe Bona mota hii ndiye mfesi wangu jamani, artist akazoiweza makai atere padumbo Ndakamboiveza. Ndakakura ndichigadzira mota dzemawaya. Saka ndaingofarira mota dzemawaya. Ndakatombotengesa mota yemawaya kudhara ndichiri muduku kuti ndikatondishamisa kuti ko munhu anotenga mota yandagadzira iye agona kugadzira. Aitengera vana vangu. saka magadzira mota iyi maiveza yakatengwa iri Pane yandakatengesa Volkswagen. Ndaigadzira kana dzemuhondo. the best stone yamunosenzesa rinonzi chi Matombo chero novezeka. chero aiwa but pane nopfupfunyuka pane rakanaka Pane ane maserpentine akanaka. Serpentine. ane kala rudziya Black, green, zvangosiyana siyana. Hamuna brown kuti. Nebrown. Takuoneka video zvaendoswa Wada kuenda manje. Wada unotamba andikuda unogeze Wada unotamba unogeze hanzi zvaendoswa kuti Karikoko. Silverstone neAukeblan zvasangana after how many years? Junior D. apana tuma teketsi Ko muri kuya ne1. 2.
tasangana nende yangu ayo akaniona kana mbare menja ayo chakuno unala bamusha ndapuwa gift of life atengeke kukuni ku UK tengeke kwindawo futhi gift of life tapo men saka zvaendozo junior D show iri kuya aiwa dawo sakarata topina mani inenda to vese vana va sound system tumbo ungana but ingori one love uchingodedza na start time uchingodaro vanako Wana nebushini ndo warudiwa. Aiwa wana. hawakanorora blue band kukomula vanaona chikomula tena unokona Ah, tumaokofa. vanawo iyo Atikuda maokofa. sound system is sound avaridzera komula sound system is sound but maokofa zvawo Maokofa. but ungotandaro ama ukazouya nesound system yakadhakwa unotemwa nemakenwa isi hatidi kuti vanhu vatemwe nemakenwa helicopter yashamarayo ndizoone kuti park town is kopta vanokara saka zviri kufamba zviripo handafara Saka zuva reshow pane pachishutwa video because vanhu vachaona video vachada kuziva futi zvakazoitika after. iri kuuya 2 weeks not this coming Saturday, the next one and kana yo Saturday ndikuchanomona gora ndongote hanzi tapuwa mengo pano